Mugango kuri kuri right kuri saikumba kuti nani chakungokufunga ufunga kwakanaka here please but izvo zvandoda kutaura taura yeni ndendoti zvesemandei amadhilita handiti kuti usazoona dhilita handiti taurai mati unadhilita kudhilita mamessage alright ma handisi kukunzwai iye sikunzwika foni mukutaurira pasi pasi alright ndati to be honest ndiri kufunga zvinotomboita kundifunga how chaizvo tichanyatsotaura iwe wakaita laki nene ilaki rei ilaki chairo rekungomidzirwa kudiwa nemostly zvobuda here baba kuda pakufarira here muroora kuda kwelavhu handisi kunyatsonzwisisa aiwa tichanyatsotaura zvangu to be honest you're more than good to be honest and your character is good character yei yekusati yep nekudii I like that alright makatonyatsoona kuti handitauri asi ndakarasika kwakuita like mama handi mama unowaziva ndakadarika mama here wakati cool plus mhene zvaungori just good maonero enyu iwo wakaona kuti milligrams dziti good than nivia wakamboitrai handisati but iyo ndo inondiitira ndo yandakatoona kuti inondiitira ndo yandotozorana nhasi yewaiti handiri asi ndoda kukutengera mati ndoda kukutengera thank you just good mwoyo wangu hana yangu inoruwa fasi ndikangokufunga minotisi ko inda amino unonza tirongona kuwirirana blood otherwise ndozvandikutofunga kumuroora here tichazonyatsotaura sorry to say this to you ndanyatsosununguka kukutaura sorry to say this to you but you're just good to me alright please sorry but ndikukumbira keep the secret with you alright ndinoita secret usataurira umwe munhu please don't tell anyone alright aiwa zvakanaka wanzwa mati ndokuda mira ndoziziva kuti ndikukuonesera but take my word uchazotenda mangwana mashorei mamasi aiwa hapana sandamboshora you are just good ko ndakasiyanei namama isati mbonyende you are just good pane zvinhu zvakawanda zvandakaemera pauri ende ndichakubata zvakanaka handifungi kuti zvinobuda zvakadaro ndinozviziva tichahandisana we don't rush we are tavanhu vakuru we don't rush please hazvisi zvava kuzoti ndiparadzira imba yangu here zvinhu aiwa kana ndosaka ndiri kutaura kuti you delete everything delete everything alright uchaedza kumbozvichengetedza ndii alright thank you waita kuuza alright waita I love you so much wanzo mati aita I love you
kupiwa lavhu nababa zvobuda here nhai baba shuwa uchazotenda uchaona kuti waingataura izvo. Give me chance ozinatezvo. oh Give me chance but don't say anyone. all right. Thanks my darling. Ma Thanks my darling. zvakanakai. Okay, unditextire zvauri kufunga. All right, ndokutextirai. Okay.